3 ndaona kanzi gweshe chakaita ndizoreacta kuti ndizoti chikudzi gweshe 2 apo kapo ndandatomudzotsera phone ndikati ko sei andipa gupuro sei abuda mumba ndizokazoti ndizigona kutsvaga kuti gweshe 2 uyo ndiani anoaitaura naye makaenda kumadhaudi na kumapasti 10 waitaura naye mufesandi ndipo pandakazoti futi munhu iyoyo akatumira message musi wa 12 musi wa 22 akachitaura naye apo iriko manje conversation yake kumadhaudi course na kumapasti 10 dzimanheru ngosi ndakapinda na 11 iripo ipapa makaenda madhaudi course kanzi gweshe 2 apana pandiona pakanzi gweshe 2 kapakanzi ndamuka zvakanaka chose mamuka sei inini ashumba ndiye munhu wachina ndamufonera ndinanda kutotsvaga utsuro yangu kwaedza ndinanda kutotsvaga utsuro yangu kwaedza ikoko kana zombotipindura munhu right tanzwa tese mubvunzo wangu wada kubvunza ndeukuti pamakarwisana misi mamusina kupfeka here tatisina asi ndatakatoona mubhedha nguva yakazotanga kundirowa mangwana acho apo wazotora foni yangu anoda pokutanga pamukarwisana misi mamusina kupfeka muri mubhedhu tiri mubhedhuru chakaita kuti murwisane chii iye kuti iwe waita handipe bonde ndikati hazvikwanisi kanisa ndaenda kuchipatara anzi ndakakubeura ndikupe bonde senaenda kuchipatara sandizvochangamiri inyaya yefoni right ndokubvunza ndichiti iwe murume wako unomuda here pane zvino rukurohwa kwandiri kuita aiwa kana tutaura zvokurohwa tazvinzwa kana kurohwa kwataurwa kunopera asi tikubvunza kuti uri kumuda here murume pane zvino handichada changamiri ndamboshingira kunga tenesi ndamboshingirira miri wangu wese oga amaronda egega ndini ndizotanga kuti ndakuenda mapurisa chaiko chaiko amaronda egega muviri wangu inini ndakatsvuka asi hauchambooneka kuti ndine kala ipi chaicho inokurohwa saka ini saka uchamuchada zvangu handichada saka murambe kana usina handichada pane pangu kunokushira tenesi tichishanda tichidii asi havaindoonawo semukadzi saka uya anozi gweshe uya umuzivo gweshe 2 mati gweshe 2 aumuzivo handitombomuziva iwo ndiwa kutokwanisa kutokuudza kuti ndiani handitombomuziva munhu iyeye gosi pana ndianonzi gweshe 2 mamuka sei ashumba handitomboziva iwo pamwe ndiwaita inyoti hamuna kuzonzwa kwairi kuenda chinyaya baba vavo vakazoenda nemunhu wakanzwikwa vachitaura naye vachitaura kuti vada kutenga munhu wavo wokuti aise mameseji mufoni iwe vataure sekuti ange boyfriend yangu ini baba vavo vatine munhu wavo vaitaura naye anonzi best kaimba baba avo vaitaura naye vasina kuziva kuti pava kutaura naye best kaimba pava ine anonzi nyakurai akazonotyidza muna mama wangu inini achitaura nyaya achitoti mwana nyaya kurongerwa naye namba dzake dzinopera na 77 anambondifonera na 77 pamusoro ichangamiri pamusoro ivadai muri kuona foni iyi tarisai musi wa 23 ndiyanga ane fonika nenguva dzinoti past to 10 o'clock there's a conversation yake nagweshe 2 tarisai pafoni changamire ndiyauti pose imbomira imbotaura na kumapast 9 kuma to 10 na yakadzi gweshe 2 naisati ndane foni ipapo foni ainyepe madesi tarisai kana sikamuziva right mesembo kudai panze gupura asati watambira ako ngorisiya pacheka kudai panze